Zvandakaita umwe musikana wandakasangana naye paFacebook wandainge ndichida kuroora. Makadi zvenyu mukomanashi, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years kuberekwa. Nyaya yangu iyi ndichati yakaitika makange muri mugore ra2015. Ndichachinjawo makore nekwazvakaitikira, asi zvakaitikira muno muSouth Africa nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda vanoiziva nyaya iyi unobva vazoti kwandiri saka ndiwo wakakonzeresa kufa kwemunhu. Asi ndine matambudziko awo andiunza pano ndikutsvakawo solution. Nyaya yangu yakatangira apo pandakachita mudzimai wangu. Ndakachita mudzimai wangu nebest friend yake. Ndakange ndisingatodi kuti ndinge ndichimuchita, but ndakaiswa pamuyedzo wekuti ndakatadza kana kukurira. Zvakaitika mukomanashi ndezvekudaiso. Madhamu vangu vakatanga kuwiriranawo neimwe former high school best friend yavo, uyo akange agara ari muno muSouth Africa. Ndichati ainge ari kuCape Town, isusu ndichati tainge tichigara muGauteng province. Saka akatanga kunetsana nemurume wake ariko kuCape Town ikoko, achiti murume haasi kutenga chikafu, murume hapana kana zvaanombondiitira, ndiri kungotambudzika ndiri ndega. Saka ndakabva ndachizoti kuna madhamu, kana kuri kunzi kwenyu kwamunoshanda kana kuchiwanikwawo mabasa, dai mamubatsira mubiya wenyu. Then ndokubva achizouya. Akati auya uyo wandichati Ana, friend yamadhamu. Ana uyu ainge ari mukadzi ainge akaumbwa zvaimwisa mvura. Auya kudaro takambogara naye kuda kwemazuva mashomanana. Ndakamuchivawo ndikaona kuti ruchiva rwangu rwaikwanisa kuzondidestroya. Ndokubva ndati kuna madhamu ndainge ndisingachadi kuti tinge tichiramba takagara naye because taingoshandisa 2 rooms. Tikazoti tawana mari, ndipo apo pandakabva ndachizotaura naye ndikati mainini Ana, ndonyaya iripo, dai matsvaka kumwe kugara, mari tinokupai muzotidzosera maiwana. Vakatenda chaizvo, vakati ndiri kutenda ine support yamakandipa uye zvekare nekundibatsira. Vakazotanga kugara kwavo voga, but munongoziva kuti vanhu vakambopinda vose mumachira vanogona kana kuzongonyengererana zvekare. Ndo zvakaitika ipapo. Mainini Ana ava vakabva vachizotaurirana nemurume wavo wavainge vakasiya. Then ndokubva achizovatevera, akabva achizouyawo kuGauteng, tikatanga kugara navo. Vainge vachigara kwavo, isusu tichigara kwedu. Upenyu hwakafamba, takange tatova mabest friend inini nabamunini tichitowirirana. Basa rangu randainge ndichiita, ndaigarawo kumaplots, ndaishandirawo umwe muIndian ainge aine plot rake. Saka ndaiwanzo kuti kubva musi weMonday kunobata kana Saturday kana Friday ndendiri kubasa. Ndaiwanzo kuti kana ndikadzoka kulocation ndaidzoka uri musi weFriday but uri usiku. Saka bamunini vainge vagara vaine system yavo yekuti kana vabata mari vainwa doro, zvekupenga uye zvekare nekudyiwa mari nemauri. Saka mainini Ana vainge vavakungogara vachingochema neni. Ndakaedza nepose pandainge ndichigona napo kuti ndinge ndichivagadzirisa, but ndakasvikawo pakuona kuti izvi zvainge zvava kutoda hama dzavo dzepedyo, ndivo vanhu vaikwanisa kutovabatsira. Zvadaro mukomanashi, mainini Ana vakangoramba vari teki neni, vachitaura neni kuti ndige ndichivaignowawo. Ndaiona sekunge munhu aikwanisa kana kuzonwa kana mushonga wemakonzo akafa. Saka one day ndakatoti ndiri pabasa, nguva dzakange dzatova kuma4:30, ndainge ndatochaisa zvangu, ndakatogara. Ndo pandakangoona kombi ichimira. Saka pandakaona kombi ichimira pagedhi pedu kumaplots kwandainge ndichigara ikoko, transport yaitonetsa zvekutodaro, zvekuti ndaitoziva kuti kana kombi ikamira itsaidha anenge ari umwe muchinda wangu aishandawo kumaplots ikoko kana kuti mudzimai wangu. Ndainge ndichangobva mukutaura nemukadzi wangu, but ainge asina kumbondiudza zvekuti ainge achazouya kumaplots. Ndakangoti maybe munhu ari kuda kungonditaimira, ari kufungidzirawo kuti ndinenge ndichiita zvecheating. Ndakati ndakatarisa, ndo pandakaona munhu achiburuka mukombi, ndikati ndimainini Ana kavo. Ndakaramba ndakatarisa ndichifungidzira kuti zvimwe kuda kombi yainge ichazoramba yakamira, then pobva pachizoburuka mudzimai wangu. Ndikatoona kutoti vakatoyambuka road, ndokubva vatouya vakatosvika padhuze nepandainge ndiri, takutotanga kutotaura paya. Vakabva vandiudza kuti zvemurume vainge vasingachadi. Ndikati saka kuno kumuri kutsvakei mainini? Vakati ndatotiza murume ini because
anongogara achingondishungurudza. Saka ndoda kuti ange achingofungidzira kuti maybe ndaenda kumba kweboyfriend kana mafoni ake handisi kumbodavira. Ndikabva ndati alright, zvakanaka. Mupfungwa dzangu ndakange ndabatwa nepfungwa mbiri. Imwe pfungwa yechirume yakanga ichiti nhasi wotomborara uchitonakidzwa naye Ana uyu, asi imwe pfungwa inge ichiti unofanira kuti unge uchimutsvakira kumwe kokurara. Ndakaita saizvozvo ndokubva ndaenda navo amai neAna pana rimwe plot, but unfortunately takasvika umwe mukadzi wandainge ndichifungidzira kuti ndainge ndichazomusiya Ana ariko ikoko ainge asipo. Pakuzonodzoka apa takange tava kutofamba sekunge tiri vanhu vanodanana, ndokungosvika tichitongopinda mumachira ndokubva tarara twese. Saka mai neAna vainge vatoriwo nemisheni yavo yekuti vainge vava kutoda kuti ndige ndichiita murume wavo. Ndakamboedza kuda kumuudza kuti aiwa zvinhu zvedu ngatizviite lolo, but aiva munhu ainge aine speed yekuti ndawana munhu wandinoda. Saka mudzimai wangu akazosvika pakuzviziva. Mukadzi akati azviziva, komana Shizha ndakatambwa ipapa ndifi ndakaikanganwa. Ndaishandira muIndian, iyeye ndaipiwa mari yakawanda. Saka muIndian uyu aindibatira mari. Ndaiwanzobatirwa ma 2.5 every month. Aizoti kupera kwemwedzi achinokupa 2.5 obva akupa zvekare nebonus on top, zvekuti waitoziva kuti kupera kwegore unenge wakabata kuzvima 40 mari yako yaunenge uinayo. Saka nemudzimai taitoziva kuti tikatanga kuseva kana kuzviAugust kunobata December plus mari dzemabonuses tinenge tiri varungu kumusha. Mukadzi wangu akati azviziva kuti ndainge ndichidanana nebest friend yake, haana kana kumboita purpose. Akabva anyatsokurova cool down, aitombopota achitombouya kuprazi achirekodha zvake ndina Ana tichitaura nyaya tichifara. Aitoita zvekutohaya motikari kubva naye kulocation udzokera, kuchandainge ndichiziva painge pasina. Asi makore mamwe ose awo ndakangoita zvandainge ndichiita. Murungu wangu aitanga kuwithdrawa mari sezvo takange tisina mabank account, saka aitanga kuwithdrawa mari a week tisati tavhara, achindipa kana ma555 kana kuti ma10,000 kusvika mari yebonasi akwana. Saka zvandaingoita mazuva ose ndo zvandakangoita. Ndakatora mari yangu ndokubva ndaenda nayo kulocation chinopa mudzimai aichengeta mari. Ndakazoti zuva rekupedzisira mukomanashi pandakangopiwawo kamari kengotiwo ndainge ndatopiwa mari dzangu dzose. Ndakasvika mulocation ndikangoona angova machira chete. Ndokuparara kwakaita marriage yangu. Mudzimai kwava kutoenda kanogara kuBotswana, ndokwaari uko akatoshandisa mari iyoyo akatotenga stand. Kutaura kudai somunamato wangu ndewekuti kwaakatenga stand handingakutauri zvangu, but ndinonamata kuti dai kukaenda zvigrade kana zviri 50, kunyange zvikanzi hurumende yeZimbabwe haisisina mari yedhiziri, ipapo pana ex wangu ndinogona kutongodoneta kana mari yangu yose yepay, kungoti chigreda chimwe chete chinge chichinzi chawana full tank chikwanise kunogreda kamba ikako, because akandibira mari yangu akashaina ndokubva anditiza futi akabva anoroorwa kuBotswana ikoko. Saka ndakati ndatizwa nemukadzi anauya unga achimutanga. Ana akazopanduka zvimwe zvekuti kana ndega ndakaona kuti apa pandofira mahara, sezvo ainge agara ari munhu ainge aine bhodhi yake. Munoona mukadzi akanaka anogona kumboshungurudzwa nemurume, but kana akazongozviziva kuti but inini ndakanaka ndinochivika, muzombofi makamugona. Ana aindida zvechokwadi, but akange atova neconfusion because ainge ava kudanana nevarume vakawanda. Pandakazoti makasa, Ana akanondipa imwe siki yekuti kana ndega ndakapa kutenda. Ndapedza kurara naye ndaita sekunge ndiri kunanairwa nemasvosve mukati menhengo yangu. Unyazokunzwa kuti tsinga iya inofambisa wet mainge muine zvinhu zvaita sekunge zvakange zvichifambamo zvichindinanaira. Ndakaenda kuchipatara ndikanobayiwa rimwe jekiseni rainge rakakura so. Jekiseni iroro handina kungobayiwa rimwe chete, asi ndakaita mazuva 3 ndichidzokera kuchipatara ndichinobayiwa mainjekisheni, nekuda kwekuti siki iyo yainge yakakomba ndifi ndakaikanganwa muupenyu hwangu hwose. Ndakabva ndangoitawo give up, because pakadaro ndakati ndinogofirei.
ndingangofira kuti munhu ane body shape yakanaka ndichipiwa zvapomba zvesiki kudaro ndokubva ndarelaxa ndikagara zvangu ndiri ndega. Ndakashanda hama dzangu dzakandikurudzirawo kuti ndinge ndichimbotanga ndambogara pasi ndoregedza kumhanyirira kuti ndinge ndichizowana. Ndipo apo pandakabva ndachizotiwo ndiri paFacebook ndakabva ndachizongopindawo mune rimwe group. Ndapinda mugrupu imomo mukomana ashi ndoma ndakazosangana neumwe musikana wandichati Belinda uyo. Ndakabva ndatanga kutaura naye ndikati ndatozviwanirawo chimusikana changu chakanaka. Chandakange ndisina kuziva makore iwawo vakadzidza kuda ndivo vaiziva kuti kwakange kuine zveapu zvaigona kutochinja face yemunhu, kuchinja nehembe kana nepaanenge ari. Saka Belinda uyu akange atoriwo munhu zvake aitozvitamburira zvake muZimbabwe, but aishandisa chimwe chiapu chavanoti Photolab. Ndakazotochiziva chiapu ichocho kuburikidza naye. This was before zvinhu zvose zvana AI zvavako mazuva ano, zvokuti munhu wose ava kutongoziva kuti iri picture iri ndere AI. Makore acho iwawo waitoti ukatogadzira picture naichocho chiPhotolab chaitokupfekedza hembe dzakanaka kutokuisa mumotikari. Saka aiwanzo kuti kana akaposta mapictures ake pasina kana nguva waiona kuti macomments anenge aripo anenge akawanda sei, thousands, vanhu vachingoti DM. Asi ndakafara chaizvo ndichiona sekunge ainge asarudza inini. Saka ndakatanga kutaura naye iye Belinda uyo, asi chaingondinetsa ndichikuti mapictures ake aingonditumidzirawo mapictures mamwe aya anenge ari perfect. Ndaiti kana ndikamuudza kuti chimbonditumidzirawo selfie baby tichitotaura, aitombobva paWhatsApp, akanga asingakutumidziri picture ringoti anongotora otongokutumidzira aneva. Aitombotora nguva otombobuda paWhatsApp oenda kuchiPhotolab chake ichocho obva anodesigner picture rozouya rakapomberwa zvimafilters. Ndaiti kana ndakamutarisa ndanyatsoona kuti panapa ndazozviwanira manje munhu wangu akanaka. Ndainge ndichitozviona mukomana achi ndichitoshainira mudzimai wangu, because mudzimai wangu iye ainge ari mutema. Saka Belinda uyu akange ari mutsvuku, aizvitsvukisa nemafilters epaPhotolab. Kana hama dzangu chaidzo ndaiti ndikadzitumidzira mapictures vaibva vati wow, mwana akanaka uyu. Ende ndaitofungidzirawo kutoti vabereki vake Belinda vakange vari vanhu vaiva nemari kuburikidza nezvandainge ndichiona pamapictures ake, because aikwanisa kana kungodesigner obva azviisa pamberi kana perimwe zimotikari rekuti kana wega waipa kutenda. Izvo zvakange zviri zvimidhori zvake zvaaidownloada painternet. Nguva yakati yakwana, musikana chiuya. You are supposed to come to Zim. Ndakati hazvina kuipa. Ndakazomuudza kuti ndainge ndava kutoda zvemukadzi panguva iyoyo. Akabva nditi okay, I will come. Ndokubva achizouya kuSouth Africa sezvo ainge asina passport. Ndakange ndichitya kuti aigona kuuya kunoko maybe over azonditiza, saka ndida kubhadhara mari yose. Ndakabhadhara half price. Belinda ndokubva anotorwa ana Malaicha. Saka Malaicha akazondifonera sezvo ainge ari Malaicha wandainge ndisingaziviwo. Ndakangoti unogona kunosangana nevanhu vanogona kukukidnepa ka. Saka inini ndainge ndiri pane chimwe chinzvimbo chekuti ndainge ndakatowanda. Ndokubva ndatarisa ndichiona motikari yaMalaicha ichisvika. Munhu wacho wandakazoona achiburuka mumotikari ka, ndakafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichiresva kuona. Musikana ainge akazvishatira zvake yeye. Kunze uko kune vanhu vakashata, but kune vamwe vanhu vekuti vatori kana nedegree rekushata kuita sekunge munhu akatoenda akanodzidzira kushata chete. Ndakati ndakamutarisa ndega ndakaseka ndikapa kutenda ndikati munhu uyu akashata. Asi dai kwanga kuri kunzi ainge akanditumidzira mapictures ake, ndikadai maybe ndakazongojairirawo face yake, but zvainge zvakatosiyana nezvandainge ndakambomuona ari pamapictures ainge achinditumidzira. Ndakati munhu uyu never. Chandakangoita mukomana achi ndechekuti ndakabva ndangoti kastroke kangu kadragon kangu ndichitobhadhara ndichitongobuda mushopu mayo ndichita sekunge munhu ari kutongozvitambirawo metsi dzake dzemafoni yangu. Ndikabva ndatongopinda mukombi ndakadzokera zvangu kulocation kwandainge ndichigara. Zvekuzoti Belinda akazoita sei, ini ndakange ndisisina hanya nazvo. Ndakazoti manje nerimwe zuva
takange ndatova nenguva ndisingachavhuri rimwe group rainge riri remunharaunda mandainge ndichigara. Ndo pandakazonzwa nyaya yekuti pane musikana akawanikwa akapondewa, ende vanhu vakamuponda havazivikanwi kuti ndiani. Vamwe vanhu vaifungidzira kuti akangoita zvekutsikwa nemotikari hit and run, then ndokubva angorasirwa kunze kwerodhi. Musikana iyeye mukomana akawanikwa akafa, akangosiyiwa paside perodhi muna N1. Handingatauri hangu kuti nechekupi. Saka pandakangonzwa nezvenyaya iyoyo hana yangu yakarova, plus ndainge ndava nemazuva ndichingorota dzimwe hope dzainge dzisiri normal. Ndaigara ndichingomurota achichema chiti ndaudzokera kuna mama vangu, ndaudzokera kuna mama vangu. Saka pandakangonzwa nezvayo zvichinzi kune mumwe muZimbabwe akatsikwa nemotikari kana kuti akapondwa nevanhu vakabva vamukanda vakangomusiya padhuze neN1, hana yangu yakabva yachizorova. Saka ndiyo nyaya yangu yandiinayo mukomana. Chinongondinetsa ndechekuti kana kuri kunzi musikana uyu achazomuka ngozi, angamukira inini here kana kuti zvimwe zvandiri kusangana nazvo kwangovawo kungoti semunhu unenge uchiziva kuti une mhosva yawakapara, unenge wava kungoti chate kwatara wobva wavhunduka. Because pane imwe ishu yakamboitika, ndakamboti ndichifamba usiku, pane imwe shiri yakangouya ikatongondidhuma kumusana kwangu. Zvinhu izvi zvakaitika usiku, but kwainge kuchiri kwakachena, nguva dzainge dzichiti maybe kuma past 6 or so. Saka shiri iyoyo yakatongondivhundutsa because ndaitobva kuspaza shop. Ndakati ndichitongofamba ndopandakanzwa mumwe munhu mumashure kwangu achinditi, iwe shiri, wona shiri kumusana kwako kunocheuka kudai. Yainge itori shiri yainge iri kumusana kwangu. Ndokubva yangobondera pandiri ikabva yatongodonha pasi. Shiri iyoyo yakabva yafa. Chitiko ichocho chakandikachikamadza. Saka ndizivi kuti zvine connection here, nyaya yandiri kukuudzai ine connection here nezvose izvi zvakaitika, kana kuti kungovhundukawo kwandava kuita chati kwatara nekuti ndagara ndiine mhosva dzangu dzandiinadzo. Kana kuri kunzi ndo nyaya yacho, ndoita sei? Because Belinda uyo achibva kumusha, handinawo hama yake yandainge ndichitaudzana naye sezvandakuudzai kuti aiva munhu airarama a fake life. Ndakatombomuudza kuti ndipe mafone numbers amai vako, but akati mama vangu vanokwanisa kuzongokushora vobva vati maybe uri murombo, because want to expect kuti I'm supposed to get married to a man ane mari yakawandisa. Saka ndakangozvinzwisisa, plus ndaitofara ndichitoti ndava kutodiwa nemwana wembinga, upenyu hwangu wava kuzoenda kumberi. Saka ndainge ndisina kana any contact yehama dzake. Handizivi mhuri yeZimbabwe ndingabatsirikana sei. I'm very sorry kuti handikwanisi kuti ndige ndichinyanya kukupai madetails ekuti zvinhu izvi zvakaitikira kupi. Zvimwe kuda hama dzake Belinda dzaikwanisa kuzobatsirikana vobva vaziva kuti chii chakaitika kumwana wavo, but unfortunately ndinotya kuzvipinza busy mukoma, because position yandiri zvaizvezvi ndikutozamawo kutorebuilda my own life, ndikutozamawo kutobatanidza upenyu hwacho hwakatooma. Saka kuti ndinge ndichizotanga kunetsana futi nevanhu vava kuti iwewe ndio wakaurayisa mwana wedu this and that, I'm not in a position yekuti ndinokwanisa kuzozvimiririra. Ndinotya kuti ndinokwanisa kuzogumisidzira kana ndakomita suicide, because already I am going through a lot. Chandiri kungodawo maadvices enyu. Vanotuka munogona kundituka zvenyu, hazvina hazvo kuipa. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndimi makatomuraisa Belinda uyu, makatongomuraisa ndimi. Mukadai makangomutora mwana wevanhu, dai makangomutora mwana wevanhu, then mamutora mobva mangomuudza kuti inini Belinda handina kufadzwa newe, so we can't be together. Then mongomudzosera kuZimbabwe. Zvine zvakanaka, moenda munomukwidza bhazi wodzokera zvake kuZimbabwe. Mongomuudza kuti sezvo wakandinyepera, so I can't be with you. But ndo secret yavo, ngativabatsirei. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaavika uchitupa changu.
ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndainge ndichitawo zveBetway, ndichita zveBetway kudaro ndopandakabva ndachizotanga kuwira nawo nevamwe mother ava vanoita zvekubatsira. So far vakabva mukubatsira mudzimai wangu. Kana mukadzi wangu hatozvizivi kuti takasangana kupi zvekuti ndinokwanisa kupinda busy because ndakarara nawo. Madzimai ivavo vakandibudirawo pachena, vakatouya kwandiri vakati shamwari ndasi kuda kuti uchindibatsira, ndine zvikwereti zvevanhu zvandofanira kuti ndige ndichibhadhara kuZimbabwe uku. Kusangana kwatakaita inini basa rangu ndinoita zvekugerawo musoro muno muPretoria. Saka ndinotongoraramawo nekutongotambawo izvozvi zvana soccer betting, vana lotto, ndo upenyu hwangu ihwohwo. Nemudzimai wangu takasangana makare muno muPretoria, tanga tatova more than 6 years tigere tose, no mwana, nothing. Saka zvinhu zvaingogarawo zvingondinetsa kuti but inini kuti handizvarese ndichafa ndisina mwana. Saka nerimwe zuva ndakatoti ndaenda zvangu kubetting, ndakatogara paya, kamari kangu kandainge ndiinako kainge kasinganyatsokubalansa zvakanaka. Saka ndopa vakazondi approacha madzimai, tikatanga kutongokurukura, vakanditi ko muri vekumusha? Ndikati wangu ndiri wekumusha, ndaichitofungidzirawo kuti muri wemuno. Vakanditi kwete ndiri wekumusha. Tikatotanga kutongotaura paya general stories. Saka vakazondiudza kuti ivo vanoitawo zvebetting ende mari vanotobata zvekudaro. We became good friends zvekuti vakasvika pakundibudirawo pachena, vakabva vandiudza kuti vane chimwe chigubhu chavainacho. Vakandiudza kuti chigubhu ichi hanzi chine madota eBlack, but madota iwawo ainge ari madota emunhu uyo aita zvegambling. Havana kuzondiudza kuti munhu wacho madota awa vakamawana sei, but vanongoti madota iwawo vanofanira kupota vachidira mukaka muchigubhu. Kana vadira mukaka vanombotoita kana mazuva vachibata mari zvakaomarara, then vanobva vachizotora mvura inenge yakazangana nemadota vobva vachizoisa paplastic, vobva vaisa pazuva kuitira kuti mukaka uya unge uchizoomeswa nezuva, then madota obva angosara ari madota. Vobva vatangidza zvekare vodira futi umwe mukaka. Vakandiudza kuti ndo zvainge zvichivararamisa izvozvo. Vandiratidza kudaro mukomanashi, one thing led to another. Mukuzongonokumbirana mari nemafavors, ndakazongovaudzawo kuti ininiwo ndine zvinondinetsa madzimai. Inini kubva zvandakatorana nemudzimai wangu, in fact vakadzi vose vandagara navo muSouth Africa, kubva zvandakauya kuno kuJoni, kumusha hangu ndinodzokera nekuda kwetime, handisati ndakambonotora mukadzi kuZimbabwe. Ndinongodana nawo neidzodzi dzanzvadzi dzedu dzinenge dzakauyawo kuzoshava kuno kuSouth Africa. Saka unenge usingazozivi kuti kumashure kwese uko chii chainge chichiitika. Pamwe munhu anenge aine family planning yake yaanenge achishandisa asingadi kuti unge uchizviziva, but that is a story for another day. Saka ndakabva ndachizotaura navo ndikati madzimai ndo nyaya inondinetsa, handizivi kana muchikwanisa kundibatsira. Vakabva vati kwandiri hongu kundibatsira vanotogona kutondibatsira zvekutodaro. Saka vakanditi unouya nemukadzi wako, but this was after tabva mukurara tose. Saka ndakazoenda nemudzimai wangu, ndikubva taenda tikabva tanobatsirwa namadzimai zvikatoita mukoma sekutamba sekuseka. Saka right now madzimai vari kuuya kwandiri. Madzimai ava vakazondiudza kuti imwe secret yavo yavainayo ndeyekuti ndinofanira kuramba ndichirara navo. Vakanditi pandakatokuapproacha ipo paya ndainge nditori nezvandainge ndatochiva pauri. Zvino nzira yacho yava kuda kuti tinge tichizosangana nayo ndokunzwa ndichitya, because vakati tinofanira kuita bonde iri mumapublic toilet, ndiko kuti vange vachikwanisa kuita laki. Kana tikamboitira mupublic toilet, then tobva taita kana bonde tiri panzvimbo yekuti tinokwanisa kungoonekwa nevanhu. Muri munzvimbo mekuti vanhu vazhinji vanenge vakawanda, hanzi ndo mitemo yemhiko dzavo. Ndiri kunzwawo kutya mukoma. Of course madzimai munhu anondibatsira, but ipapa vari kuti chindibatsirawo wena because pane zvandoda kuti ndinge ndichikasika ndakava. Hamenowo kuti vedare renyu vangandipawo maadvices akaita sei. Ndinotya kuti nekundibatsira kwose kwavakaita, you never know, maybe ndikazovatsamwisa pamwe vanokwanisa kuzokanganisa kana mudzimai wangu kana kuzondikanganisa inini zvekuti ndinobva ndachizofa manje ndisina mwana zvachose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma nazvo vedu we. Hanzi tinofanira kuitira bonde panzvimbo yekuti tinogona kubatwa nevanhu. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei? Kurohwa kwandakaitwa nevamwe baba. Baba ivavo akavarwadzisa Mwari ave naye. Zvakaitika mukomana ndezvekudai so. Inini hazvo mahookups ndo zvangu saka ndakati ndiri paFacebook, ndiri mune rimwe group, ndo pandakabva ndachizoona message yainge yakanzi ndiri kutsvaka kamusikana wekufara naye from around 19 at least kunosvika pa25, not kudarika 25. Munhu yeye akauya ndinogona kumupa kana mari yaanenge achida, but ndinogona kungogumira pa$150 to $160. Anofanira kuva ari comfortable for all sex positions and sex styles. Handidi munhu anozocomplaina kana auya. Uye zvekare ini ndinewo sikarudzi yakaita hombe, saka anofanira kugamuchira zvinenge zviri paground. Ndakabva ndaenda kuinbox kwavo baba ivavo, vaishandisa zvavo ghost account. Ndavatumidzira message, vakabva vanditi isa apa mwanasikana. Chakandinetsa mukomana ndechekuti ndakati munhu uyu anogonditi mwanangu apari kuda kuti tinge tichiita zvemahookups. Tava kutaura paWhatsApp ndakaona kuti rainge riri dhara chairo rekuma 60 something years. Ndikati chandiri kungodai mari. So takabva tachizoronga zvezuva iroro, vakanditi if you are ready we can meet. Pandakatanga kutaura navo it was somewhere kuma past 7-8 makuseni, vakanditi chigadzirira tosangana. Ndakabva ndagadzirira by 10 ndainge ndatova ndatova mukombi. Ndobva vachizoya vakazonditora nemotikari yainge isina manumber plate. Vakabva vaenda neni kune imwe lodge. Kufamba kwavakatongoita neni mukoma, I was so confused. Handitombozivi kuti takazobudikira sei kukalodge ikako. Takabva tasvika kwakange kuri fully booked. Vakabva vati kwandiri, aiwa, let us go to my house. Saka tichifamba kudaro ndainge ndatoona kamwe kubatwa nechadzimira, kusaziva kuti vane mushonga here kana kuti chii chainge chichiitika. Saka takazongokaruka tatosvika pamba pavo, tatova muyard. Then ndokubva tapinda mumba. Ndapinda mumba, vakanditi vainge vaine zvavainge vachida kubuditsa motikari. Ndokubva vandipa madirections, vakanditi enda mubedroom ufanosonogadzirira because I'm coming. Iniwo nekuda kufadza kamutengi. Ndini uyo modeling ndakananga kubedroom, chingonoti mubedroom wanikwe pamubhedha painge paine shamu dzainge dzakaradzikwa pamubhedha. Ndakati and then saka ndichiri pakati pekuzvibvunza kuti ko iyi ndeipi shamu dzemahabros dzakalainwa pamubhedha. Shamu idzodzo dzainge dziri 21 mukomanashi, because vainge vandibvunza kuti une makore mangani. Vakandilainira shamu dzangu 21. Mumotikari vainge vatora mboma, but wainge uri muswe uya wemvuu. Ndokubva vakiya door. Ndakatanga kuchema. Apa ndainge ndatokatanura ka-t-shirt nebhodhi ndatorasa uko ndichiti ingo yekufadza mutengi ino. Vakabva vanditi ndinge ndichirara pafloor. Vakatanga vanditi bvisa kabhurukwa kako kawakapfeka. Unozviziva kuti bhaibheri haritendedzi vanhukadzi kuti vange vachipfeka matrousers. Ndakabvisa zvese kusvika patight, ndikazongosara ndakapfeka bhurugwa remukati chete. Ndakarara pafloor kudaro. Vakabva vachizotanga kundirova. Vakandirova vachindiudza ivo vachinditi shamu dzako dzinoenderana nemakore ako. Nechavaindirovera ndakashaya kuti vainge vachindirovera chii chaizvo. Handitozivi kuti kuromba kana kuti vane munhu akava paheartbreak. Mission yavo ndekuda kungofamba vachingorova vanhukadzi. I don't even understand. Ndakarohwa mukomanashi kusvika kumagadziko kwazvimba uko. Ndava kunzwa kuti kwava nemabhambo. Ndakatanga ndichabloka shamu, but ndakazongogomisidzira ndati zii, ndikangoti chingourayai zvenyu. Vapedza kundirova kudaro, vakandiudza kuti ndige ndichipfeka. Ndakamboda kuramba ndikati ndakutoenda kumapurisa. Vakangondisikiza
nemboma kahwani. Ndikabva ndati mirai ndopfeka, ndokubva ndapfeka hembe dzangu. Tikabuda ndakaedza kuti ndinge ndichinyatsokuridha kuti imba yacho yange imbori imba yange yakaita sei, but ndakatadza kana kunzwisisa. Ndokubva ndanzi mumotikari vakadhiraivha, ndakangoti ndichikunopinda mumotikari ndokubva ndatotanga kutobatwa nehope. Pandakangopepuka ndikatoona kuti takange tatova mutauni, vakanditi chiburuka. Ndokubva ndatoburuka. Vaita sekunge vainge vaine drug ravainge vakaisa mumotikari, because ivo vainge vaine chimaski chavainge vakapfeka. Ndokubva vatondisiya mutauni ndisina kana sent mukomanashi. Ndakangoita lucky rekuti kuenda kwandakaita kunovaona baba ava ndaiva ne$5 ndokainge kari ka last money kangu ikako. Zvemahookup izvi ndo zvimwe zvichatiurayisa izvozvizvi. Ndizvowo zvandakasangana nazvo pamahookup epafacebook. Dzimwe nguva so ndinoti kana ndikaona post yemurume anenge achiti ari kuda lula muchitungiza, let us meet na one, unozongoendawo zvako because unenge uchida mari, but zvinotyisa. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakaenda ndikanorohwa, too bad. Hanzi ndakarohwa zvimwe zvokuti painge pasina kumira zvakanaka. Hanzi shamu dzangu dzaienderana nemakore angu dzainge dzakalainwa dziri pamubhedha. Komanaka zvakaoma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.